Iko baba. Wewe. Ndio yaso. Tatu ndiye nika. Ari kenyuka kama mama siya. Ndanda nyuta simeti. Anditi. Tongwa fembe urako. Ndatozofunga napa road kuti denda takura nezvimvura. Ndanda nyuta. Chokwadi. Vaenga mukushanda. Kuenga uri kuita makonye wani. Uri kupera nemakonye ndadzonita totsvaga mushonga. Ewa ndisusu. Toenda torimira makonye. Zvakaoma chezvo. Baba mwananga, pane nyaya yekundinetsa ine. Nyaya yevuti. Mukoma wenyoka ane mameseji ari kundisendera. Omongu uposho. Iwo signor, ndimosi. Ndimosi? Mameseji? Mfoni yani? Mfoni mangu cheo. Mfoni mako wewe? Wangu. Hanzi chifu. Ndai matawirirana. Taita zverudo ndikati ndinogoita rudo nemichirudziko inimi muchizati ndiri mudzimai wemunin'ina weyu. Rudo? Ndizvozvo. Atanga manje. Ndatombofunga pamwe mukanotaura navo vangazvinzwisisa. Aiwa, hapana anakuzoema hanzi kutaura naye. Nhasi nyama haitsengi nacho. Ese apa, bese apa. Vana vanya. Hande iko kunaso. Vasina kumuroga zvingene kupita. Timos! Ya, adiku. Buda apa? Sanyara. Zvani. Mukoma. Uri munondinyatsisa. Mukoma. Nange pasi. Akubvunza kuti nini? Ndingati mure mukadzi here. Karaswa baba pangu itora zvinhu uchenjere tichakonana mai kana macha upfuma kwenyu mimika moya muchira kuda kutaura twisana basa panapa mukadzi wangu futi waunguda futi nani neweka yekuti munoda rudo kubva kwati azvizoka mataure kausanyara yanyu nharembozha iri yeni yangu ndoni meseji ndimi masenda zvo meangu mufoni macho imi bamukaio iwe wakadyiswe kudyiswa chii chacho unongoti mukainini ndinova kuda kuita anetsana mudzimba dzenyu ukarauda nokurova manje ndokurova manje vamukuru ndatindikuze inini handizipambi mazvinzwa handizipambi handizvide zvamunoita handizvide zvitori nani tichefambi tiri vairi kwete kuti ndichefambi chimbori mekuita sei uchandibowa nezikutimbura zitsoka ndichaira ndanyanyopera zvakaita sei voloso chai chai ndomunzwa tsitsi njiti mwana wamai vangu voloso ndandaura mashoko ataura akadya ishwa dzegore rino yandibvunzi akadya ishwa kana tsambara futa egore rino yandibvunzi inini waunza here ropa randakakurayira ropa ndaya naro asi ndaunza chinimina changu ichi voloso chua ana baba na baba ndishungurudza voloso handisisina kana mufaro zuro unapfuura akandikumbura ngowani ini nezera rangu ini haachakwanisa kana kukoshesa vakuru vake saka ndati nditorewe mudanga apfuure zvake yakareruka iyi yakapfavisa chirega titanhaure wafambira balaso
Matambo. Ndigro mvura. Mega zvino kudai. Chopera simba. Zvachanga zvichikuita. Zvatanga nguva. Zvatanga nguva munhu angangori right. Ugare papa. Uzongopera simba ameno simunzwisano vandoita. Mageza ivi. Chenda unondisa mvura geza. Kuenda kuisira mesa kuti. Ndashtora kuti amuna kupisa. Ndaishandisa mupeleto. Alright. Ndotakura. Maita sezvo. Kuzvoita sei? Zviri kutonyanya kani? Waita sei kwa mudumbu? Madyei, mambodyei. Maita sei kwa mudumbu mari? Tavu! Mudumbu macho maita seiko? Atiziveni. Vangoti mudumbu. Mukoma. Vamatambo. Abachiko. Totoda mota here. Mutsetu ni fast. Totoda mota here bamini. Kuchiko. Maguru regedza zvenyu. Apa sisina china. Aiwa. Vachiri kufema. Totoda mota. Totoda bota bamini. Sisina munhu apa. Zvimwe zvese tapedza kugova nhumbi dzemufi tapedza, pasara anosara nechimuti anova iye musara pavana. Semaziviro angu, nhaka inopiwa munin'ina wemufi ndiye anosara nenhaka. Mashoko emuzukuru tinofunga tisichaita setaanzwa nditi ndizvozvo chaizvo. Asi zvakwavari manje ivo vega kuti vari kuda kupani nzvimbo iyi, nekuti ini namazai kunyangwe nemushakavhuvholozo takafanana apaura tiri vana vemunhu mumwe chete, ropa rimwe cheteri. Saka zvakwavari ivo kuti vopani nzvimbo. Dzimwe nguva ka muningi nagona kuremerwa nekuda kuti anemwe mhuri ainayo, asiwo kune vamwe vanenge isusu anenge asina chi kana mhuri. Saka zvakwavari manje kuti vataure vega. Sekuru, zvamuri taurai zvazviite. Damatomoti mazai uyu ndiye angatopiwa tsvimbo kana inini kana zvatonyasonesesesa, nekuti inini nditori muzukuru kuna ambuya ava vafirwa, imi muri atezvara kuna ambuya. Saka zvamuri taurai zvazviitezvi. Tukuti ndokutenda vanhu vese vauya panapa zotibatsira kuchema mufu, asi inini handisi kufara. Handina kunzwisisa mafiro aita mukoma wangu, handisi kutoyambanzwisisa. Saka ndachikumbira timbofamba timbotsvaga kuti chii chaurayisa mukoma wangu. Zvinhu izvozvo zviri kundirwadza, ndisimbonzwisisa kuti chii chakaitika kuti mukoma wangu azofa angofa zvinganzwisisika. Pamusoro echigara ako mazai muningi, mashoko ako makukutu handiti. Pamusoro edare ndingachitaurawo mashoko ekuvhara hangu akutendai nekuchema kwamaita chi muningi wangu kuda kwaMwari. Hatikona kupikisa mashoko ani aJehovha handiti. Kana munhu atorwa inguva yake. Muningi nazo semataurira wari uda kuzofamba yoga uchafamba makumboona handiti ka. Uchafamba. Asi pana pada kutotaura nyaya yekutoti tichionekana vamwe vane nzara. Saka ndofunga next week tikusangana kuri kutambirwa mbeu. Zvinosangana iko ugare wanyoresa kuti uwane mbeu yako handiti.
tofunga zvaitika pana utesi zvinorwadza munimini but ndo nzira yedu tesa ndizvi ndotenda hangu nevanhu panapa aita basa adzimai zviri kuitika apa nezvakaitika paipa inini handichambozinzisa kuti chii. Mukoma cheche vairamboti tifambe kuti tione chii chakaurayisa mukoma wangu. Vakutaura zvekuhora parufu kuhora sabhuku vazoti chiko vazoti chii chasemoni apa vana vachachengetwa nani vana voda kuchengetwa anditika vachati school fees mainfomu ari kuda chikafu voda kutsvagirwa iwo uchamuka kuseni uchivagadzirira chikoro naenda vageza anditi vana vaenda vageza but mukoma zvaari kuita ine hasumbozinzwisisa. Ndakabvira kare kuona kudhara kutsimba kuna maivholo makati hapana chikuitika izvi muzoti mukoma ngini avholo vakashaya mubva matora chinzvimbo ndozvamuri kuda wakurasika. Handisi kurasika chimboende modzorera kurasika uchisiya rodi chimboende munodzorera handisi kuda kuswa kwavarika kuita chimbo kupiwa chimbo hakusi kuita bonde saka vakutirorao pasi pandichikidzira inini manje kana sudzosera tsvimbo iyi ndikutora vana utiende kumusha kwedu uzvinzwa ivo vana vacho vanozizochengeta vasi vana vangu vana mukoma vana adhimosi vakataura vakati ndichengete vana vavarambire chiwe chii chiri kuda kutumadoti utore tsvimbo iyo izvozvo handichaziva zvadzosera tsvimbo ndatopedzera newe indatokudza kuti kana waramba izvozvo utosara wega pano pamusha egara kusara namaivholosi wako ivavo okwacho ndazvinzwa ndichaidzosera tsvimbo yacho ngaidzoke kwayakato ndazvinzwa haisi nyaya zvako zvadoswera uchipopoti mari ainesa anyasandiitirei odha ngaidzoke tsvimbo kwayakabva wapedza kuchengeta iso panapa unotora rukadzi unochengeta chipa saka uchiri popoti chii handoti ndazvinzwa here idyai vanangu idyai kuwagoramba nzungu hanzi newe ndizvo zvandinazvo saka manje ukaramba ndinokupei odoti pano vamni vaswerase tambotorera baba chekugara vamini ngopa vana vangu vade kutsenga-tsenga ndizvozvo asi ari seko vana pere vangu anga chimbozama zviri nani parwara here tambo wakuwaramba chimbonzwa kanzungu chii soro kukupisa ko hanzi chia aramba kana kudya bamnini ndo chikafu chese chanditori nacho ndamuti chidyawo nevamwe zvino wabva waramba ndabva ndapusa aiwa tundwara but ndandauya kanchiti chimbofamba chimbochagoti chii chapedza mombe mudanga ndizvo zvibamika ndizvo zvichaizvo makange mazivisa here baba mukuru bamukuru wenyu varungodai varungonzvenga kudhakwa vanokuwanza but zvisinei hazveneka nyaya ndafambira ndeyekuti nyaya yechimbo iyi haini ndazvikoniwa haikazvi nai bamdika zvino mukati mazvikoniwa kweredze ndodzichengeterwa nani ndazvikoniwa zvechimbo bamniki musadaro vana pane vakazonzi vafane nzara yakana akashana anovachengeta vana vavakoma venyu ndo vamungabva madaro nomunhu wechikadzi naitika saka ndikaita mukadzi ndinoiwana kupi mari unonoita mari icho vana vanorarama angambofa urupanzwa ndakanzwa bamdika saka inini usingapedze nguva ndine kwandiri kumhanyirawo zvangu ndoita ndifambe nguva ichiripo ndiyo inyaya yanga ndauya nayo ewe bamdika zvudzana ndaswera kusi kumba
tiri nani zvaiko. Asi hapana. Vari nani zvavo. Mukuru. Ndichiona ndasvika panapa. Ndati ndizokuzivisa kuti ini ndavakuenda kumusha kwedu. Kuzoita sei? Baba miki vadzoka vakati havachakwanisi kutakura tsvimbo yavarimira. Mazai. Ndakambozvitaura kuti pwere dzinonetsa. Vanhu vasingagoni zvemhuri izvo vasitongoita mhuri. Ndakakuudza. Ndikati Muramu, anowatofirwa kutasana nani nesu. Iwe ukati anharo pano. Ndazviona manje. Baba mukuru, ingachivanhu chedu chinotaura kuti imimi muri vatezvara kwandiri. Ndozvaida kutedza iwewe. Saka wada kunonamira pane mumwe mukadzi uchizoti dhori rega. Ndakakuudza vanhu. Zviri pachena izvozvo. Saka unoenda kumusha uda kunodii? Vana vozovaita sei? Ndizvozvo ndanga ndati ndiye kuzokutaurirai. Tikana zvichida muva mambosarawo navo. Unogarira vana, una kwaunoenda? Handina chekubata baba mukuru. Ndosaka ndiripo. Ndaenda pano nepapo ndoita zvandaitawo. Ndonza kamari kubatsirana nevana. Kuchinji chakaipa chipa. Iwe ndowaida kutovhiringidza zvandaitaura paipai. Asi nyaya iwe da wakangotaura muromo mumwe chete panhamo paipai. Kuti aiwa ndini hangu nabanguru aizviramba ndiyani. Ashokodanga kurwa nemuzukuru. Asi baba mukuru, hamuone kuti chingaite chishoro murai. Chekuita sei? Handioni zvakadaro zvichiita. Wasaka indoshoreka. Kwete kuti munoshoreka. Chivanhu chedu chinoti hazviite. Chivanhu chipiko chachimanje manje. Aiwa kuita. Chivanhu chekuita sei? Kana zvikatoda ndingatoenda hangu nevana vangu. Iwe ukasvika kumba manje utumira musikana wemuzoti atisi ave uzotora mari. Asqueira. Tantoka na mamoti mdoni kamari ya kizi. Mdoni ya usotora. Ayazora mari? Iwe manzwira wakaita nama yako wati ndoshenda mumaini ndongotanga kutongokupa mari. Ndatisa baba akasizvo makataura kuti mdoni kamari ya kizi. Mari iripo. Asi ndishande mugodha tisi. Nyaya ndaurira namai wako manje ndoda kuti tauri panani. Yako iwe unozaira kuti mai wako wakandiramba iwe. Zve nhaka uyi. Apona. Ndo nyaya ndataura nawe ndikati chitumirai mwana wae kuno. Zvino mari iripo. Kana mari yekuti amai vako vadyini vanin'ina wako ndinayo. Asi nini tichanga tata sitawirira. Asi nai magara muri baba vangu saka zvamakutaura izvi pane tindingakutadzira here nai baba. Chawakatadza hapana pandoda kuti tisatadzirane manje. Saka ndayozotora mari yeschool fees yanga makaudza. Ndati amai vako iwe vakaramba inini. Saka zvatakuchiita manje iwewe ndikupe mari iwe uchitanga warara nini. Ndenyaya ukangoitaura chete unoenda kwakaenda baba wako. Nei baba kana muchiti mudourara nene mukuti chii muri baba vangu naimi. Baba wako unowaziva ari kumakuwa. Pakafa baba wangu ndaiti ndimi kamasira ma baba vangu. Handidi mwana ananetwa zvizochibva panapa. Ndikuzve uchitaura nyaya iyoyo. Ndingozvizwa kuti ndozvawakataura. Mama. Chiko. Chiko. Ndikupa baba mkuru mama. Kuchemeka na uchibva. Mkuru wataura nene kutanda mari school fees. Iwe, taura chokwadi. Mama, mkuru wataura nene kutanda mari school fees. Mama, ushirikadzi wacho. Saka watomerera ka. Chinyarara mwana. Havana kukubata ka. Havana mama. Chinyarara uya. Ndinozvigadzirisa. Ndinotsvaga sokuita samai.
Nyarara mwanangu. Ndokungama kutosvika. Ndakutosvika kumba. Alright, rega ndimbosvika zvangu pagadheni apa ndimbonosimira muro wangu. Yakanaka. Alright. Mukoma. Ndanchatoya kakumba kwenyu. Kwakanaka. Kwakanaka. Ndandine nyaya yanga ndinayo. Nofunga nyaya munongoziva kuti ndogara ndingoitaura inongondirwadza mumwoyo mangu kuti timbofamba timbonzwa kuti chii chakaurayisa mukoma tongofamba semhuri imwe chete sezvo ndimi mukoma aripo muasara. Nyaya yako ndaitomboifunga hangu asi chinoitika mai pakufamba pakapa munopedzera makuti mukasvika pano pamuprofita akuvenganisa vanhu pedzera kutozisadaka kana ari kuzourayana tega saka maonero angu ininika dai tasiyana nayo nyaya yekufamba iyo. Tingasiyana nayo kose mukoma tinoziva kuti chii chikakonzeresa kuti mukoma wangu aende. Unoramba uchitsvakidza inga iwe uri mupenyu ndiri mupenyu wai kwekuda kwaMwari kwekwe zvinorambidzwa i ando zvakatoiti. Mukoma kana zvizvo zvamada inini ndakufamba tinobatsirwa semhuri yangu. Unopindira nenyaya zvavholoso vholoso iwe hanango kutaura nezvake here kuti vholoso atora mukadzi madhonza anzwa nokurimiswa nemadzinga uko mukadzi uyu ndiye aurayisa vholoso mukadzi uyu anga ari kuita zvezvikomba saka manyaya yange achata ndekuti vholoso manjeka anga akunetsa kuti panapa zviri kufamba sendonya yakafira kamukoma wako. Aiwa hapana chakaipa mukoma kana wanga uri maiguru vakaurayisa mukoma tongonovabata ikoko hapana chakashata iyi nyaya yatonaka iyi handimukupaona mukoma. Asi kufamba naini hasi kufamba ndikubudire pachena zvekufamba nekana. Aiwa kana mati mukoma imi hamusida zvekufamba ka ini ndakufamba nefamily yangu togadzisa zvefamily yangu ndimutozonera kuti muita sei. Unoziva mazai uri kufarisa zvisingaiti ura kufamba iwe manje watobaba kaumusha iwe kukana musuru dofamba ndoita zvekugadzisa zvangu zvekusati kwangu inini kuita iwe ndori mazai kuona sereko ndiwaona zvinhu zviri kuitika mumusha wakuna kufamba famba tuone chifamba yanaka unogona kufamba nditi famba muzvionera mega. Aiwa musugeza mvura nditongocherera mahara shu. Iwe tiendawo pandogeza ipapo. Aiwa mugeza. Oti. Svikai sinyo. Svikai zvenyu. Aya. Nzwala usiri nazogeza hanzi. Anonetsa nikine wenya. Zokati vanokuita vakaza. Anengaire zvavo nakazakuita zvinomondesa kazo. Nechese masvibira vaita. Otongechana chudoko here chiri kutamba neshena uku. Azvazonyanyawo munini kutoke gurini wadzoka kudai izvi saa ndinanguva ndagara ndiri kubva kugadheni. Zvakaoma ko maswera sei asiyo. Taswera mani taswera ko sei kumba akumba kuri nani koka mungini mukati munandaisa chikafu munozopinda nawo vachidya enda kumanyira angu kutsime uku unodidza nokuchera mvura. Aiwa hapana mboipadzi mani. Asi bankururege tifamba ungosvika uchibva maenda manje kuti kudaro aiwa ndikuyakumba isi mnini zvacho zvakadhakwa zvemukuru tikati rikatomushanyira mnino yadzei ndakazodzigarira pasi sawati tifambe papa pada kufamba shuwa saka tichaita mari tichatozoronga kuti tofamba rini anditika ndakatozionawo nyaya pada kufamba kuti pamusha muno madzimai atipesanisa ndizvozvo chaizvo mukoma. Aiwa muone kuti pakadaro pajekera mukoma kana inini munin'ina chaizvo inonyatsosununguka. Ndandati umbonditsvagira malemoni. Fluenza yacho yakandikiya zvimwe zvisingaiti ungandoyedziwa mupengo uri kutaurwa iri nevanhu iri handiti rega ndimbokutarisira munoti achiri imwe here mumalemoni